Kazoi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare muchirongwa chenyu, chirongwa chinonzi Another Level with munoziva manje uno takabuda tina somanja mafia ndevele. Nhasi uno ndire mumwe muimbi zvakare, asi tisati tapinda muchirongwa chezuva ranhasi ndoda kukurudzirai kuti don't forget to subscribe to Drewmas Media. For us to take you to another level, just subscribe. Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba. Sezvo ndataura tina mukoma Bothwell Butau muchirongwa chanhasi. Mukoma Both makadi ndiri right. Ndoziva vamwe vazhinji vanonga kuti ako Bothwell Butau ndiani, vanokuziva kuti ndiye. Saka tingade kutanga kune avo vasingazivi nezvaBothwell Butau kuti vazive kuti ndianiko anonzi Bothwell Butau. Bothwell Butau ndakazvarwa 1981 kudzvara seko nonzi kuti ndikadzidza kudzvara seko edu anosvika peseko komo anosvika pompo ndadzidza kudzvara seko nyangoti ndiye anonzi Bothwell Butau tiri mwana wechitu kunyanya unomboera chii ndinzo samanya. Noziva zvaakuitika panzou nenyaya dzezvemumhanzi rekedza rimbonyarara ndakadaro. Tisati taenderera mberi ndoda kuti pane zvaabva mukutiitira Bothwell ane vhidhiyo nyuwani raatiburira. Regai timboriona vhidhiyo iro tisati tatanga kutaura naBothwell. Tichirimo muchirongwa Another Level with kutochitanga kana muchangotibata hapana zvamati marasikirwa nazvo. Koma Both ndimi here muabuda pavhidhiyo. ndini ndandiri pavhidhiyo. Tikuona makariita neunyanzvi. Mune mamwe mavhidhiyo esungura makamboita? Ndine mamwe andakamboita pandakatanga first album rangu na 2000. Alright, regai ndikubatei. Muri Zimbabwe tirikuda kuendera mberi nechirongwa chedu, ende nhasi uno muri kuona kuti tiri kurovera panze, tiri kurovera nechibage. Kufunga muri kuchiona chibage chiri kubuda kuitira kakukuratidzai kuti upfumi hweZimbabwe huri muchibage. Right, mukoma Both. Hatitoda kutanga kune kuongorora vhidhiyo renyu, tinoda kuti timbotanga kunzwa nhoroondo yenyu yezvemumhanzi. Makatanga rini nhau yezvemimhanzi kusvika pari nhasi uno? Mungambotitsanangura kuti makabva nekupi? Ndingangoti mumhanzi atanga ndichiri mwana mudiki sezvinongoita vaimba vazhinji, asi kuzoti ndava serious ndakazoti kuti inini ndikwazoita music parikuda kuti ndikwazo kuwana munhu ari music kudhara. Ndopandakazoenda kumba kwamukoma Soma ndati ndara ndinoda kuita music nemamasongs angu andida kuimba. Zvikanzi wangoda kuchikorwa sei? Ndikati handada kubatsirwa kuti ndiite rekodi. Zvikanzi but unofanira kutanga wadzidza zvimwe zvinhu zviri music. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Zvikanzi saka uya timboita se timboshanda tese uchiona zvandine ndichiita se ndichiita. Ndopandakazojoina kwamukoma Soma ndazotanga kuweka nazvo ndazobuda pavhidhiyo ravo rimwe ravakaita nonzi wakandadi ndorandatanga kubuda should be 1998 vanhu. Then ndazobuda ravo futi rimwe rainzi ndashaya mufaro para zvapo neimwe yavakazoita natonga kunzi masimba amwari.
ndandiripo kuti pavhidhiyo ipapo ndikangoti pakatangira kunyatsowa ndakuti ndamusic industry ipapo then ndabva ipapo ndakazoenda kwamudhara chinyanya ndandanongozi ndandakuda kutrakuri pagrupu rangu kuti kwanise kunge tichiita ndichikwanisa kuzorekoda pandazoenda kwamudhara chinyanya kwashepati chinyanya pandazosvika aticha ndauyawo ndoda kuita music ukwanisa kuningirina kumbondiimbira one song yaunoita se yauda kurekoda paziyo dzako ndikandipinza kustudio kumao vandaimba but paunoza zvinhu kana uchitanga unongooneka kutya kuti amafokozi anga asinganyatsobudi chaizvo ipapo svika ndazonyatsoudzwa makizi kuti besi kana richirirapa richirirapa iwe mfanira kungotiimbira kana pachi pasi vandazokwanisa kumaster makizi iwo aenda kuzoti okay kana nditi gitari kana richiti zvakati ndofanira kuzopinda nepichi yakati zvese izvozvo ndazotanga kuzonyatsozvibata muna 2000 kusvika mukomasoma ndakanga ndichiita madances pamavideos asandambonyatsodakubata maitozo saka wakatanga uri uchitotamba saka kukwira ladha ka ya ndikati ndokukwira kwacho ladha tingati pamatanga mane madapari kumangani business dani 4 nesingle yandabuditsa ndingangoti 4 maalbum tikuda kuti titange mualbum rekutanga kambo katingati ndokakanyanya kutambirwa nevanhu ndikapa paalbum rekutanga pamba ine nziyo 2 dzakatambirwa nevanhu zvakanaka pane inzi yavana utano neinzi nyamagweta ndoda 1 kacho mbotiimbira ipapo nyamagweta ndinunurevo kati nyamagweta pamutombo vana vangu ava nyamagweta vachitongwa nemhandu dzavo ive nyamagweta tinoda kuvaparadza wana nyamagweta kupamba chetsinza ravo ive nyamagweta kupamba cherudzi rwavo ive angangoti samunonyanya kuimba nezveime topemba zviri social zvinongoitika muupenyu vazhinji kana vachitanga mumhanzi vanowana muimbi wavanenge vachiteedzera ivi makatanga muteedzerana ndakoti nenokura wangu kwese munhu ndainyanya kuda zvangu pamusic ndaivanzoda mukoma lenat zvakati zvoti pandazopedzera ndakutoshanda ndakutsvagawo masensi kana ipapo ndisanda kutangokwana mari ndapedza kubhajeti kuti panongobuda kasitira mukoma lenat akandamhanya kurekodi pandonotenga kasitira mutakoridza pakaredio kangu ndangoti shakata Ngwenya brothers ngawoti music yemunomu yosungura hazvokumangoma ndasingatomboenda kumahoro ndaizongoendawo zvimwe zvezvongonunguza kana muri vakomana pamunhu ngwena munhu tora kabhebhiko wamba watobuda mangoma but handansiri munhu ainyanyoenda zvemangoma tozoita pa second album iyi ndikapi kaipisa ipapo second album ndakazoita inzi kusamarari pane kamwe kakatombonetsa panefeniro radio zimbabwe kakatozomboita number 1 kakambopedza nguva kaipapo kainzi nguva yangu saka kaifamba kachiti paepae ndaingoita zvekutsanzira uye kuyeka kwaingwavawo kusamaradi ndichimirirawo nguva iye razouya ndichimirirawo gore riye razouya ona nguva iye razouya kangoti ndokamukachika kainzi nguva yangu kanga ri paalbum rainzi kuzamaraki apa maigadzira mavhidhiyo rerureso paalbum rakuzamalaki handina kuita vhidhiyo pana kuzamalaki hatinoita vhidhiyo but azoita yaibuda yainzi simbit pazeti pane patakazodenzwa tikanziva muite chivhidhiyo munenge chitonge muri palive show but ndiri muvhidhiyo charo charo pana kuzamaraki handina kuita uchizobva ipapo kandaenda pane munzi osemachena pana osemachena ndakaita vhidhiyo inonzi magora panyama kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa asi iye zvino izvi ndakuda kuti timboti endei kunonwa mvura tichidzoka zvakare toendera mberi nechirongwa chenyu chirongwa chedu ndichedu tese imi
nesu chirongwa chinonzi Another Level. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Vazhinji vanondibvunza kuti ko tinosubscribe sei? Izvo zvamuri kutoona mukatarisa pasi apo munotoona pakanyorwa kunzi subscribe, kungorova bhatani iro hamutorerwe mari. Kana sendi kungorova kuti subscribe watopedza. Izvi zvinoreva chii? Kuti pese patinoburitsa isu veDrewmas Media pane chatinoburitsa munobva mangoziviswa, pangave pamafoni, pangave pamadesktop enyu kunzi Drewmas Media yakuitirai zvinyowani, then makutoendera mberi nekovhiwa. Yeno mashoko anokosha kuvatori venhau vari muno muAfrica. Kana uri muSADC usina basa rauri kuita, wakazvipira wewe kuita freelance for Drewmas Media, tibate panhamba dziri kubuda. Tiri kudawo zvakare kunyanya vanhu vari kuCape Town, then muno muZimbabwe, Masvingo, Mutare, Mount Darwin, Chinoi, maprovinces akasiyana-siyana. Tibatei zvakare panhamba dzamuri kuona, titaurirane, tipane mabasa. Drewmas Media, taking you to another level. Tichirimo muchirongwa Another Level, and nhasi uno tina mukoma Bothwell Butau. Tataura nezve maalbums enyu maviri, taapa nerechitatu. Rechitatu ndo rainzi Ose Machena. Pane kakanetsawo here paalbum iroro? Pane kakanetsawo kainzi Magora Panyama. Tikakondoka ziya. Mbotiroverai picha. Ndanga ndine chimoko changu idi machinga, koya mamonya, vanomonya ndamonyorwa mai. Magora panyama, magora ire, magora mumutu. Chinzwa nerudo tuma tasangana, koya mamonya, vanomonya ndamonyorwa mai. Koya panyama. Aha. Saka tingati isusu kubva zvamakatanga kurwa mhanzi mega, project yenyamunasi idzo yakanyatsoita kudarika mamwe ese. Ndakoti mafambiro azvaita unoziva kana uchitanga kazhinji unowanzotaziva kuti kana uchitanga uchautanga ndiri pasi ndichida. But patime yandakapinda I was surprised pasong yandakatanga kutoita album racho rekutanga rainzi Dedemera, ranga rine song yanyamagota nahavana utano, kuti matambiriro arakaitwa ndakatya because neage yangu yanandiri mazuva acho pandakarekodha ndaruma 17-18 years, but kuzononotambirwa kwarakaitwa nevanhu ndakandina zvokuti pakazoya mamwe ese aya ndakandatojaira ndirini matambiro anotoitwa zvinhu sakandokwasautotambira zvakadai, saka ndanda kutongotira kumaintaina level randandaseta pakutanga, saka ndora ndichongomaintaina. Right. Handei pa4th album. 4th album inonzi Red Robot. Pa4th album brain dzangu inini pane zvinhu zvanga zvaitika kumashure, like because ndaimbenga ndiri married, saka pane madisturbances akaitika Okay. Saka ndakanda kuti maybe pamusic ndoyandikanyira marriage yangu zvakati panangoti hadomboyenga mabhuzi. Amazvinzwaka mukoma both havasi married, vari single and searching. Okay, saka that was your 4th project. Pane kambo here kaka iri pana Red Robot, ndikangoti dzese nziyo dziri ipapo. Maida kutaura kuti chipa kuti Red Robot ndana kutoura kuti zvaperera pana ndamira nchada kutombonzwa futi zvemakutari ndopandakaita mama kutosiya ndo brain dzangu ndozvapadzanza toti ndisane nazvo zvikundipinza bhizi izvi zvandikanyira zvakati ndazodai saka tingati ndorakakukanyira marriage here. unosa brain kana zvinhu zvakanyika unowa kutsvaga tunyanya zvazvingochinzwa vamwe wakuti unokutumisa makutare pambato hospitara pambato kudai, saka unozoona kuti saka unoda kuedza kugadzirisa waconfused, ndo zvinhu zvandingangoti zvakanyanya. So tikambopinda personal
personal life tingati marriage yenyu yakakanywa nemagitara. Zvino marozi anogona kudaro because chinoitika ndechoti vakadzi vedu vatinotaurira vamwe vacho vanenge vari vechidikira, saka hazokwanisa kutambira kuti pamwe pacho wataura interview kana kuti waonekwa nevanhu wapa nhamba dzako, vanhu vakukuziva, vanhu vakuedza kuda kutaura newe, foni yarira zodairadairwa padai pataura musikana padai saka nevamwe vanozinga vakumufurira vanenge vasingade kuti zvinhu zvacho zviite sezvifambe semafambiro azvinhu, saka izvo zvinogona kunge zvakaplaya futi role plus apa pananda kurwa bhiya zvakaipa zvokuti kana kumba kwacho kwamusisana basi mainako atata kunyanyosipakwa. Saka tiri papo papersonal life tingati muri kuadhimita kuti kupesana kwamakaita nemudzimai yaitoblame bhozi ndikada kuti mhosva iri kwaari handenda kutoda kumupa mhosva siri dzake, ndikangoti nini wacho ndakangandikanya zvinhu ndatotanga kunyatsozviona pangai akanzi nhasi unadzokawo ti my husband I'm back. Munomutora here? Makore acho awandisa tisitesa iye akatoita move on, saka handisina nditarisiro. Manga muine mhuri here nesi? Nemwana tane mwana wani mwana wacho akanyora fungo. So mune here makambonyora muchiratidza kurwadzikana kwenyu nekuparira kwemarriage? Ndikangoti song yandaita pasingo iyo ika ndakaedza kuti ndise tumwe tumawedzi tunongoti tuenderana nesituation because kwanga kuda kuedza kuhighlighta vamwe vanenge vakupinda mumarriages, saka ndaida kuedza kuti hakuna mumwe anokudzivirira because kana tiri murudo iwe unofanira kunge uchiprotecta mumwe wako unenge uinawo. Kuprotecta hakuri kuti paitika hondo yezvibhakera because hondo dzinouya dzakasiyana siyana, kune hondo yenzara, kune hondo kuda kutonga ainewe, kune hondo zvakawanda ungoziva zvinhu zvinoitika murudo kuti pamwe pacho animawana kuti saka zvinhu zvokuti izvozvo ndo zvandanyanyofokasa pasongi tupombonoka, saka ndanda kuedza kuti munhu kana miri mese murudo unofanira kunge akapombonoka, afanira kunge aine tumwe tumaissues kana kufungira kuti ari kudai mufanira kuedza nepesi paunogona kuti asanga aine pfungwa pombonoka semunhu awana rudo zvitori zvechipo. Right, gadza titombokaona kavidhio kacho timbopombonoka. Pombonoka wawana munhu ane rudo zvitori zvechipo kwete zvechido. Pombonoka wawana munhu ane rudo zvitori zvechipo kwete zvechido. Munhu anokuti kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa another level with yezve takuita tichinoswedera kwamvura yacheka makumbo. Kutaura chokwadi inini kambo aka kakandibata-bata ndofunga I have to admit asana mbobuda pavidhio remhanzi but apapa ndofunga muri kutondiona apo kurwa kwandiri kuita jaive pakaipa ngoma bodi. Toda kutaura nezvevidhio irori ndevapi vanhu vakashanda navo tichitarisa hatikutaurisa hedu zvedrumas media hongotiso takarifirima but vamwe vanhu makashanda navo kuti vidhio iri ringe chibudirira ndevapi? Ndikangoti munhu andotanga kutaura nezvake ndimukoma Shedza Elepa ndovatibatsira kuti tikwanise kunge tichiita vidhio irori. Tichibva ipapo Drewmas totoitaura because yakaplaya role yakakurisisa zvakanyanya, tikanzvenga ipapo nokuti mataura hazvizvobuti zvakanaka. Saka totenda mukoma Shedza Elepa, Drewmas media, totendawo ndini Ghetto City Records takanga tichishanda kuti pamwe chete. Toti kune vandakabuda navo naadza nauweli na general timu racho rakawandisa nanoku
mazita acho akawandisa saka ndikangoti vanhu ivavo kufamba navo kwatakaita chinhu chakanyanyoita kuti basa racho ringe richireruka zvokuti dai rakanga tiri tega zvanisingabudi zvakanaka saka ndotenda. Alright, ndoda kumbodzokera pasong yenyu iyoyi kuvhomora utane museve chii maida kutaura kuti kudii kuvhomora utane museve bhozi utane museve hazvingobuda zvokumhanya one kwatoona munhu atakura utane museve akunonovhima two wanzwa munhu akutotaura mashoko ekuti ndaunotora demo kana ndaunotora utane museve kakureva kuti munhu yaagumbo saka ndo zvandaedza kuti ndoita zvegore riye wabviringidzwa handiti kuvhomora utane museve kureva kuti ndikuprotecta mukadzi wangu kana kuti musikana wangu saka ndikuedza kuti kana paine zvakabhoitika last time zvezvo ndo zvandauda kuchidzokorora ndinova taita chadzimira zvokuti hamutombokwanisa kuita kundibata ndatokachaichaiwild ndo zvandaedza kuda kutaura. titarisa ramangwana renyu mumhanzi makati makamborwa red robot kubva mambomira madzoka tingati ndokutodzoka kawo ayo hapapa kana tatoda isu kwakudzoka bhozi pane reformation yandakazonyatsoita ndikagara pasi ndikaita meditation ndikagadzirisa zvimwe zvinhu zvanaa ndichikanganisa ndichidai kuti pari zvino kunyanyotarisira kuti ndirimuke. Saka mafans enyu tingati otarisira here malive shows malive shows ndo kwatiri toenda bhozi tine 1-2 zvinhu zvatoda kuti tingogadzirisa ipapapa panguva diki kunyanyanyanya zvinhu zvokuita zvokuridzisa ndo zvinenge zvokutitiremerei hazvisati zvavo saka ndo zvatoda kuti timbomhanya timboona kuti tikakwanisa kuzviwana nenzira ticha shepa chinyani saka muri kuriwanawo pamwe chete kana makura malive shows ndara chepa chinyani ndovabvira nchitanga ndara chepa chinyani ndandina ndo vakanga vachingondigaita ende vachindiridzira chibhesi saka nandichoendawo mashows nditori nawo kungoti chete madhara pamwe pacho unozokuti amudhara imboroya 6 masongs aya mumbonozorora kuseri kuona umwe munhu anengachivaita se achivabatsira but kufamba nawo ndinawo. Apa takutarisa kuti madzoka mune zvemumhanzi uyezve mataura shoko rokuti maivhiringidzwa nemupeti hamuchanwa mazuva ndaamboyenga mabvudzi gasi fodya ndaiputa fodya kuti ndakasiya ndamboyera makamiswa nechechi here aiwa kunamata ndakatanga ndaona kuti zvinhu zvirondikanya ndazopedzisira ndakufamba pace by pace kusvika ndakuita se ndakunamata saka ndikangoti chikamu chakazonyanyonsimbisa inyaya yekuti ndakufamba ndichiverenga bible every day chinyatsonzwisisa maitiro anoita saka zvokuti tinogona kusongowana one day makutipa kuti gospel izvozvo handikapromise bhozi inini gospel yangu ndinowadzoda kuisa ndichingoita izvo zvimeseji anechimba maimbiro andinoita gospel music handikatoti ndinemi pasaidi ndinotati amukoma munoziva kuti bible rinoti zvakazvakati ndo zvandingakwanise ndichikuvhurirai mavheses bhozi gospel ndogona kuti ndingazoenda zvangu gospel but for the meantime music yangu ndinoita ndinofamba nayo but gospel shoko ramwari ndine rimwe nzira ndinoita ndinorispreada nayo. mavanzwa ka ndivo mukoma Bothwell Butau vatanga tinavo muchirongwa chesvondo rino. Zvakadarozve takukupai vhidhiyo ravo rese rakazara munyaso enjoya munyasoona unyanzvi hwavatiitira. Mukoma Bothi tisati taenda chimbotirwere akapela version botimbira tinyasobata kuti ndimi here makaimba pasong yepombonuka. Yes. Mudiwa kuna mumwe munhu akaita seni anokudzivirira ka yavamba hundu. Mudiwa kuna mumwe munhu akaita seni anokudzivirira ka yavamba hundu. Munhu anokuti manya yomanya ravamba bopoto okudzivirira ka amba wondo munhu anokuti manya. Mavanzwa mukoma Bothwell Butau kubva kwandiri Andrew Neshamba necrew behind the scene tinoti muve nenguva inofadza. Musakanganwe kusubscribe to Drewmas Media.
chirongwa chesvondo rino machiunzirwa nedrumas media yakabatana neghetto seat records. Tinoti don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Bye for now. Teacher Shepherd Chinyali.
kureria kukomora utane museve kukomora utane museve ndoita chadzimira ndoita chadzimira vanoda kupinda mumatondo neanorura vanoda kupinda munzizi yedzinoera vanoda kukwidza makomo neanoera kuda kuvamba hondo kutemba ngoromera kuita here uku kuita here uku kuita here baba walazo kuita here uku kuita here mavuto kuita here uku kuita here baba walazo kuita here uku kuita here mavuto